Murise vazukuru kwese kwamuri zviri kudi. Right, zviri kufamba here vazukuru vasekuru said. Ndokumbura tingoshare this live stream handiti. Let's just share this live stream kune mamwe social media platforms. Titi one day show inakidza handiti. Tatagarisa sina kumboita live stream. So today's nhamba yedu yanhasi ndo ichatiudza kuti ticharamba tichiita here kana kuti timbosiyana nazvo handiti. So kusheyawo kwamuchaita ndokuchatiratidza kuti zviri kufamba sei. Muchitoti makadini kwese kwamuri zviri kudii. Aiwa isusu tiri vatano ndofunga munongozviona kuti Zimbabwe iri kutibata zvakanaka vazukuru handiti. Zvichirwadza zvichirema asi tinongogomera uripo narini. Gomera uripo narini handiti. Tinongogomera tiripo, no problem. Nyika ndedu zvinonaka tiri ino, zvinonaka tiri kuno vazukuru. Nhasi ndofunga nyaya yacho muri kudziziva nyaya dzatiri kufambira, muri kudziziva handiti. Right, watanga kusvika panapa anonzi Joseph Gideon. Joseph Gideon zviri kudidi? How are you? Natasha M zviri kufamba here. Praise Chiro, how are you? Francisco Thomas zviri sei? Temptation Nyarota, Faith Queen, Shingiti zviri kufamba here. Zephaniah kwakamira sei? Winnie Gudo, how are you? How are you? Right, so this is how we are going to run this show. They shall drop a link and it. And you gather a link. Nisha drop a link above. Vanoda vanhu pindai mustudio wotiudza kuti uri kuda munhu akaita sei, iwe wacho uri kupi, une makore mangani handiti. So hatisi kuwaste time. Time is not on our side. Drop a link. Go and check chaunongoita vamwe havasati vambopinda mustudio. Unonopressa link rataisa kumacomments ire. Unongonoripressa. Ukangoripressa chete zvinobva zvatongokupa madirections ekuti unofamba sei kusvika wasvika ukuno kwandiri handiti. So on your marks, get set, ready, go. Ndakutsvagwa. Hello. Zvise ndiri mushow wozondifonda tena. So hansandana guest muri kutya here kutanga vazukuru. Wekutanga ngangoya chingoya ungondimhoresawo zvako, kungoya ungozoti anko ndeni. Hazvityise, hansandana guest, I'm waiting. Chingopindai mongondimhoresa, kungondimhoresawo koga, alright. Chingopindai mustream mongondimhoresa. Ndamirira hapana munhu. Kana zvakarongeka vazukuru, kana zvarongeka mune vanhu venyu, togona kungomira show handiti. Show ino ndiri kutongoitira kuti vasinawo kavawanewo vanhu handiti. So ndaisa inonzi ndaisa ndinombona nono. Yes nono. Hello. Handisi kuona munhu, musavhare zviso vazukuru. Handidi vanhu vanovhara zviso iri. Ndamirira vazukuru.
ndamirira. Ndamirira. Hesi shanti uyaumbondimhoresawo ka. Shanti usadaro so. Ko ndakakutadzirei nayo muzukuru. Elizabeth maband ndiudzeka muzukuru wangu zviri kudi yatizotaura kakuri sei kuUK. Yatizotaura muzukuru wangu seindi. Ndaimbotenda muzukuru wangu temptation. Zviri temptation. Ndiribo muri sei angu. Aiwa ndiri bo kuri sei koko temptation. Kuno kuri bo zvako. Alright. Taura neni muzukuru. Uri kupi? Ndiri South Africa. Kwakadii kuJoni uku kwamunodya maporoni ma1 kg mega. Anga kumachizi nemaporoni kuri bo angu. Aiwa zvinoda kutendwa. Ndiudzeka muzukuru zvako zvakarongeke. Mbicha ngatimboti zvakarongeka angu chazodzoka katauda kuti muzvirongedze. Kana zvakatombotirongeke zviri nani. Because tine vanhu vane zvisina kutorongeka. Tichazongoya kujambirawo pateta uno vamwe ngatimbogumire pakugirita angu. Iripo chengetedza imba yako muzukuru zvakanaka ndiri. Okay, iripo. All right, thanks for coming through. Okay. Right, that was temptation. Temptation, she's taken. Handiti temptation zvake zvakarongeka. Ndokumbura kuti tiuye takavhura zviso zvedu ka, because tiri kuitira kuti tionane vazukuru chero ngozoti kwazisawo chaiko chaiko nongouya wakavhura chiso. Zvofamba zvakanaka handiti. Ndinawo magesti but vakavhara zviso manje ndinendototyawo futi ka kuti vanhu vasida kupinda. Hanzi naShingiti angosei ndini ndakashata ndidi kuuya pamhepo ndotya kuti bhebhi ndiramba ndisati ndaripfimba nditsvagirei ipapo. Muzukuru rega ndikuudze varume ka hakuna zvekunaka kuvarume. Varume tine kweduwo kwatikanakira. Wazviwa muzukuru. So koda kunaka wagowa bhebhi. Kunaka ndekwemabhebhi. Handiti kunaka ndekwemabhebhi. So ndiudze muzukuru uya titaure usatombotla zvako Shingiti. Namba dzeWhatsApp kune vanoda kundibata paWhatsApp vanoita maWhatsApp calls. Namba dzachona idzo. Namba dzeWhatsApp ndeidzo dzandakuisira idzo wazukuru. Makasununguka kuti bata ipapo. Namba ndedzodzo dzeWhatsApp idzi. Fonai ipapo. Kune vari kutadza kupinda. Fonai ipapo tikurukuru. Zviri wrong kuti ugare usina munhu wazukuru. Zvinototyisa. Yotori ngozi. Vanhu vasina vanhu vanototyisa. Masingo anototyisa vanhu vasina vanhu. Ndozvandauya ndoyo program yandauya kuzodzima vanhu vasina vanhu. Handiti? Program yandauya kuzodzima ndeye vanhu vasina vanhu. Fona muzukuru, fona muzukuru. Fonai vazukuru wangu. Kana zvanetsa fonai. Fonai vazukuru wangu, fonai. Magesti ndiri kumada. Right. Faith. Yes, Faith. Hello. Yes, very same mzukuru. Hello. Hey, how are you?
Andribo, kurise koko? I'm fine. Good, good. Kuno oizwewo hatisi kukuona kamuzukuru, haugone kuita kuti tikuone. Hamisi kundiona nanhasi. Hatisi kukuona. Uri murima, uri kuita se asi wanga watorara? Alright, ndiudze uri kupi muzukuru? Ndiri kuBotswana. Uri Botswana? Yeah. Kuri sei kuBotswana? Chi? Ndati kuri sei kuBotswana? Akutoona uribo. Alright, so taura atinzwe muzukuru uri kutsvaga wakaita sei? Uye ari kupi? Ndiri kutsvaga chero anoshanda, handida basa rashandi, inini ndozvishandira. Ndoda vanoshanda. Asi ari kuZimbabwe. Oda ari kuZimbabwe? Oda ari kuZimbabwe? Chero ari kune imwe nzvimbo but ari wekuZimbabwe. Chero ari kupi? Iwo nemakore mangani? Ari kune imwe nzvimbo. Alright, 22 years. Yeah. Alright. So akati ada kukuroora ari kuZimbabwe, wakasununguka kuya kuZimbabwe kwacho here muzukuru? Kana kuti kuSouth Africa? Kana kuti kupi, kuNamibia, kuUK? Handisi kubvunzwa izvozvo. Uyakhuluma isiNdebele? Unotaura ipi language muzukuru? Hello? Hameno chichiri kuitika? Hamenoti network yangu here kana kuti yemuzukuru wangu? Hamenoti network yaguest wangu here kana kuti I don't know. Right, ngatimboedha Budi. Budi Obey. Hello? Musatye mhani wakomana, muri kutei? Ungopinda palive stream nekutiza ndochichocho. Unotya mabhebhi kudaro? Right. Namba ndodziri pa right, ndakuisa futi link chaunongoita chete iwewe ka. Iwe chingonanga pa comment section umu. Unobaya link ratadonedza ipapo, ndo richakutungamirira. Ndo nzira yoga yaunogona kupinda nayo mustudio, handiti? Ndo nzira yega yaunogona kupinda nayo mustudio. So I've just dropped the link down there. So all you have to do is to click on that link, and then it will give you all the directions to the studio, so that we can chat and you can tell us what kind of a person you are looking for. And thank you very much for all your support. Thank you very much for joining us tonight.
on this wonderful show, Sarura Wako, Mix and Mingle. Also, the other thing you can do is to call us on a WhatsApp platform number inotio +263 78278661. Once again, +263 78278661. Hey, you can get in touch nesu ipapo tobva takurukura handiti tobva takurukura. Right, I got some guest here. Ndine guest. Yes, mzukuru. Yes, Fungai. Fungai usapote uchitya mabhebi iwe. Fungai angona chete ndave musporo yaro achitiza je. Show ino history yevana vadiki muzukuru handiti. Vana vadiki varara ndosati tatoona 8 hakuna vana vachiri vakamuka. Ndamirira hapana guest. Hapana guest, rega ndimbona kuti Faith. Hello. Sakuru. Hello. Taura gaga muzukuru wawati uri kuda ari chero kwari. Oh, saka anokubata sei muzukuru? Uda kunipa phone number dzako pano here kana kuti uda kutipa phone number pano here kana kuti kumashure wouya ku inbox? Andompa number ku inbox. Alright, so WhatsApp number ndo dziri pa WhatsApp number dziri ko comment section, rega ndidzisa apo ubva story handiti. Unonipa number ndokulinkisa nevamwe tsano vakatomirira izvo zvanditi muzukuru. Sa uri kuda ane makore mangana? Unaundiudza kuti anofanira ane makore mangana? Ndiri kuda ane 27 zichidzika. Rega ndikubatanidze naFungai. Yes, Fungai. Zikuru, maswera bo. Ndaswera zvanaka zvekudi muzukuru. Bo kule. Uri kupi Fungai uye une makore mangana? Ni 20 ndogara kuWaterfalls. Good boy. Taura nemusikana uyu. Musikana aripo. Uya palight musikana mumbotaurirana nemukomana. Enda palight. Wanzwa here Faith? Ndawi. Faith Fungai. Ndawi. Muresana. Kwazisana ine jaya. Yes, Faith. Makadi. Bonde. Ndinofara zangu. Uri bo? Ndiri bo. Uri kupi? Uri gara upi? Kupi? Ndiri kuBotswana. Alright. Kana uri Zimbabwe kumusha kwako? Kumusha kwedu ndekupinga. Pinga? Yes. Kubinga wapinda Fungai. Kubinga kune mabhebhe anozwa zvaanoita wangu. Wapinda. Ndisa mtoko kai. Ndati kwangu kwa mtoko, unoda kugara kwa mtoko here? Kwa mtoko, andikuzika. Totangira ipapo. Ndemakumanganiwe. 28. Size yako chete. Queen, size yako chete.
ende fungai ndamufarira kuti harisi tsotsi Unoita nezvei? apa vanhu vari mustudio hapana tsotsi apa. Hello. Uri kuita nezvei? Ini ndo driver track. Inini vanhu vematriki ndovashya. Unotye chii? Unowatyei? Ndovashya chete. Tori madzibaba guys. Mazibaba. Unowatyei? Ndo unodhiraivhiwa muzukuru, unodhiraivhiwa muzukuru, hapana pausingasvitswe nembamatraki. Kune muzukuru wenyaya kutsika kuno. Aiwa. Aiwa, kana kungotsika-tsikawo pavanhu muzukuru. Taura Fei, tauranai apa toda kuzwa maresults. Imba iyi yatotanga. Faith fungai. Imba yatotanga. Saka Fei, uri ari muZimbabwe? Zimbabwe kuna yarini? Zimbabwe ndiri kuya muna June. Muchando wakabhoka. Muchando wakamboka. Boa. Ndikauya muna June. Ane ndiri kuita kuna mama, ndiri kuya. Tofambira nyaya dzacho ka. Taura. Boy. Nezechi. Segurora. Segurora. Rokurora. Wewe uri kuda kurora muna June. Wewe uri kuda kurora muna June. Anti unenge wauya ere? Andiri kuda ku okay. Taura tinzo. Hausi kuda urorwere muzukuru. Hausi kuda urorwere muzukuru. Uyu muzukuru wangu munyai ndiripo. Anditi sekuru munyai varipo toenda kubhinga. Hadi kudzwa chokwadi uya. Sekuru akuda kukasika kundirora inini handiti kuda kurora muna June. Aiwa, tiri kurora muna June. Hausi kuda kurora muna June ndai. Chi? Unogoramba urorwa muna June sei ndonguva yakanaka kurorwa. Meno zvizva kuitika naFei. Network yaFaith. Yakuita sei sekuru? Uone zvikuita muzukuru. Zvikuita muzukuru wenyu. Faith ameno zvaitika network yake. Faith ndibate ndikupe phone number dzafungai handiti. Faith ndibate kuitira ndiwane kuconnecta nafungai. Vasikana muriko here? Fungai haripo uyu muHarare. Mabhebhe muHarare ndimunonetsa sere kuti hatisi kuwana vanhu. Uyu anokwanisa kufambira ivo ari mudhuze. Uyai palinki riripo pazasi. Chimbomira fungai ndione kuti ndikuconnecte neumwe. Rega ndikuconnecte neumwe. Mira wakadaro. Rega ndiise linki. Munoda matsotsi vanouya vakazvivhara kumeso vazukuru. Makaita sei? Ava vakomana ava vauya. Magentlemen. Gentlemen ndarivanza harivige zvakawanda. Ava vauya. Hamuchada kubatika. Lingi riripo pazasi apa. No, handisi kuda kuenda right. Vakuuya. Uyai. Niki ndiri kuona JD handisi kukuona. Itai kuti ndione mafesi enyu vazukuru. JD handisi kukuona, ndokumbira kuona fesi yako kuti
uri mukomana here kana musikana? JD handisi kukuona. Nicki Minaj unobva wadaiona ari. Yes muzukuru, how are you? Ndokumbira udzime radio kana TV muzukuru. Inofana kuburitsa kuti Nicki Minaj yapindowa. Then ndozoiswa face yangu. Inofana kuburitsa. Budi isai face pakamera vazukuru tikuone, tiri kukunzwa. Hatisi kukuonai vazukuru. Fungai. Rona zvikuitika. Havasi kuziva kuti vatopinda. Uncle. Yes muzukuru, how are you? Hello? Hello? Anonziko ndeupi? Alright, ava hadzisi kuita. Gativabvise, rega tiise vamwe. Right, link ndori riripo pazasi. Mabhebhi muripiko? Aini zvevanhu vanozotanga kunditeerera vaQueen Box ndarara kuti sekuri pane gentleman ranga riri mustudio, tipei nhamba ka. Izvozvo ndo zvandisiri kuda. Toda vanhu vakatendeka. Tiri kutya kuti vakadzi vevanhu vanozotanga kuuya Queen Box vachiti vada kuteerera jaya riri panapa, jaya raibva rakuda kuroora. Aniti ndoda kuti ndichibva kuroora rangu ka ndobva ndaenda kunoita munyai wako. Funga iwe. Aniti ndaita munyai wako, ndini munyai wako, satsvaga umwe munhu. Asi ndodawo bhebhi, ndoda bhebhi panapa. Iyo yanga yakanzi Nicki uyu. Nicki uyoyo Nicki dzoka kamuzukuru. Rega nditry maybe ilink redu riri kunetsani. Rega nditry kuumba rimwe. Ndantry kuumba rimwe. Kana kuti ada kujoina, this is what you can do. You can come to my inbox. Yakuinbox ndizame kukupa link. Naika Nika usuda. Hello Uncle. Zuise mzungu. Uncle ndokufarira isingaiti. Kana nini ndokufarira zvako iwe. Ndibate kuita ndowane kuconnectai. Ndokumbira kuti udzikise volume yeTV muzukuru. All right, uncle. Yeah, haukwanisi here kuya tikuone muzukuru face, hatisi kukuona chiso. Oh my God. Chii chiri kuitika naye vazukuru?
Right, ndiripo wazukuru. Ndiripo. Hello. Tiripo makadi yenyu. Hello, tiripo makadi. Ndiripo hangu ndinowera yangachitaura kuti zvona handisura kupinda palive. Alright, asi ndaisa hangu ko palive ipapo vari kukunzwai. Muri kuda munhu akaita semukoma uyezve muri kufona muri kupi? Saka regedzera ndikate saka ngataure muinbox. No problem, ngatikate muzukuru kana nekuinbox kwacho. Seuri kutya kungotaura nyaya yako. Unaiwo chitya kasi kuti munhu wako anokuona here muzukuru? Toda vanhu vari genuine vazukuru aditi. Toda vanhu vanoratidza kuti vari genuine. Toda vanhu vanoratidza kuti vari genuine. Hoshanti ndakuisira ndakuisira ningi, ndakuisira ku inbox anditi. Hai, zvakarongeka muzukuru. Ini zvakatirongekei mazuva ano zvinhu zvacho zvanenge zvakatirongekei mazuva ano. Ndanga ndaimbochema ubhakara. Link ndaisa pazasi apo muzukuru, ukacheka pamusoro pemacomments apo unoiona linki. Ndamirira vanhu mustudio. Namba dzedu dzewhatsapp, namba dzedu dzewhatsapp. Vanoda kutifonera, vanoda kutibata, nhamba ndo idzo. So pano paSarura Wako tichida kutendai nesapoti yese yamunotipa paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, tichida kugamuchirai pamanheru ano paprogramu yatinayo inonzi iyo Sarura Wako Kadeya Deya. Aiwa, kune vese vanoda vanhu, vese vanoti aiwa ini ndave ready to settle down, ready for a relationship. Aiwa, nguva ndiyo. Yes muzukuru sei? Zviri sei uncle? Mushe zviri kufamba here muzukuru wangu? Bho zvekuti muri kuzvigona sei? Aiwa, isusu tirimo munyasha muzukuru. Mwari vari kutichengeta. Zvinotendwa ngavaramba vachiita izvozvo. Ndangoti rega ndipinde hangu live but ndatorara zvangu ndaona angu vari live ndati rekandimbonzwa kuti zvakamira sei wadi. Aiwa, tinotenda chokwadi, tinotenda nekutibata muzukuru. Zvino muzukuru, kudai zvinhu ndiri kutozviona kuti uri wega kare. Nguva dzinoedzi uri wega muzukuru. Aiwa, vari kutouya, musi kuona pilo iripo iyi but vari kuuya vacha. Vachiri kumba kwavo zvavo. Varimo. Aiwa, vatoripo panapa but varimo nhingini. Vapinda mubathroom ndofunga pane zvavari kumbobatanidza imomo. Vanondijoina manje. Alright. Ndiudza muzukuru kuti zviri kufamba zvakanaka zvazvo. Aiwa, zviri kufamba bho zvakanyanya. Amene kuti zviri kufambawo bho here kwamuriko kusaidi kwenyu imimi? Aiwa, isusu kusaidi kwedu zvakarongeka.
Anditika. Uri kubata muzukuru wangu zvakanaka here muzukuru, because hakuna chinhu chinofadza sekuti kana muchigara zvakanaka, muzukuru wangu achifara, akasununguka. Aiwa, Kawani, isusu ko tinonetsei zvatinetsei isusu tobata muzukuru wenyu munandi zvakanyanyisa. Zvekuti nyangwe akadzoka ndikamubvunza anogona kutotaura sokudaro here, kana kuti anotanga kutochinja nyaya yokuti sekuru zvamauya zvanaka, gadzirisai nyaya dzangu. Kana vanotokuudza kuti zvese bhoku haticomplain, tikufara zvakanyanya. Alright. So mane nguva yakareba sei muri mese nemudzimai? Ini here ango. Ini ndine nguva yakarebesa yakawandisa zvokuti ndotogona vanhu vangu vanototora manotsi kaango. Tane 20 ango, tane 20 makore. 20? Aiwa, tinoti makorokoto ane mudzimai chokwadi, makorokoto 20 akawandisa, haana kuwanda chete, akawandisa. Akawandisa ka? So ndosaka ndadaro ndakati hatitopa manotsi ka. Mofanira kutombopa manotsi shuwa. Mungada here kuzivisa vamwe vazukuru, pane umwe munhu asati atopinda kana murelationship machona, neumwe ari murelationship but akuchidongorera kuti apinde mumarriage. Chaita kuti munge muri munosvitsa pa20 years muri mese nemudzimai, rudo ruchingopfuta sekudai, chingari chiri chii mukada kumbotarisa kubva kumashure kusvika pari nhasi? Alright. Actually, anko handiti munoziya, munoona uchitanga kupinda murelationship zviya. The first thing ndechekuti both of you, iwewe kana madam wako, you both come from different families. So, yes, chamunotanga kuti ndechekuti iwewe you start kudzidza munhu waunogara naye. Mudzidze kuti munhu uyu kwaanobva haufanira kuti iye ade zvaunoda iwewe ngaagone zvese, ngaaziye zvese. Once you do that, waakutodictata murelationship. But once ukaziva kuti munhu auya, inini ndiri munhu akabvawo kwandakabva, we've got 2 different backgrounds, so we have to appreciate each other. Todzidzana tese, totanga kukorektana, tolaretana. Kutolareta munhu, it's something chiri difficult. But once both of you start to do that, matopasa hazvinetsi, relationship hainetsi, munotanga kutopedzera matoma friends, makuzivana kudarika kuzivana kunoita nemasiblings ako kumba kwenyu, because munhu uyu ndiye wachagara naye lifetime yese, maiziya. Alright. Ende ndiye munhu wakazvichuzira wega, handiti? Waonenge wakazvisarudzira. Wakuzotanga kuti chichi wakambonzwa zvaimbwa napana mazuva ano, ranza nayo mupana uyu ntunge yuti zvanzi hakuna mukadzi akashata, mukadzi vese vakanaka, asi imwe hatigoni kuva maintaina. Saka pane nyaya ndepekuti are you able to maintain kuti umusvitse paunoda kuti aite, kana kuti paunoona vamwe vari kunze uko ukangoona something better or something chikuita kunge chiri different nezvaunazvo, come home oscopana ubita, oscoita kuti chi wako asvike pacho paunoda wosvitsa munhu palevel rauri kuda, unenge watopasa ko chii chimwe chaunenge uchada. Ndichiripo here palive kana kuti ndaenda apa? Hello? Yeah. Yeah, that's very true. Unotomumaintaina wega, wotopusha munhu wako kuti aende paunoda iwewe. Exactly, maiziya. Yeah, adzoka here muzukuru wangu pasaidi apo, timbonzwawo kuti vari kutiwo kudii. Anenge atozwa kuti ndapinda palive, ndatobva imwe chiti ndikuenda palive naango sei, ndikanzi anenge agarira kuseri kwa asi kuda zvekupinda.
vanenge vatozoti sekuru vachatoti chitombouya mumbotwawo manotes, but chokwadi muri kutodzidzisa chinhu chakanaka, especially panyaya dzewanano. Tinofanira kuva vanhu vanogona kutoleratana. What do you think kuti chiri kuita kuti marelationship anhasi ange ari anoratidza kuti ari sheki, even mamarriages ari kutangwa iye zvino, especially mizero yayi inonzi ama 2000? Ama 2000 nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kunyanya kuda kunakidzwa neyouth hysteric. Kudhara kwakusina zvekuti ukabuda iwewe woti waenda kana ukangoonekwa uri pagedhi nemunhu chete uchingoda kudzoka kumba, wautonzi asikana dzokere kwamamuri mubva matoenda, musadzoke kuno. Saka watoenda kwekuya, you start knowing kuti zvandapinda panapa ndapinda, there is no retreat. Hapana kudzokera kumashure, ndakutongobaya forward gear chete. Saka hapana mabreak, hapana chii. Saka whenever you think kuti ndinogona kudzokera kumba kwedu, unosvikotaurwa kunzi asikana mauya mune zvakanaka here, kanti pane anything chikunetsa, kana ndazodai nemurume wangu ndadai, onzi dzokera kurumudza kudzokera pano, hatina time yako, hatina space yako, hatina pekukuchengetera, you have to go back kumarriage yako ndoya wakasarudza. So the difference now yayekuti ama 2000 they are full of independence. Andiri kuona anogona kutaura kuti iwe inanzi kuda zvekudzwa zvekuti zvakati, I can actually do whatever zvandinoda, emotional control naye. So whenever pavanozopinda marriage anenge aitoziva kuti there is still another room yekuti ndogona kudzokera kumba kwedu. So affecta madhiri ama 2000 atori mahwani kaya, andori mahwani. And especially nenyaya yekuti futi nenyaya yekuti shamu inenge iri kushota, because mada kucheka kuti vapano vari kuchikoro izvezvo handi havacharohwe. Aiwa, vanotokutaura kuti togona kutokuwachisa, kutokusungisa, because uda kutondi abuse. Anotokuta kuti iabuse vanenge vakuita iwe. Of which abuse iyoyo ndo yakatirera, ndo yakagona kutichengetedza kuti tinge tiri toitawo vanhu vanhasi. Exactly. Enezve ungaite mwana anovhunduka kana kutya kuti baba kana kuti chii, anotongopesana newe murodhi mune boyfriend yake or whatsoever, and achitoya kumba asina chekutya chirendere. Wazviona manje, kudhara it was not like that. Kudhara pairohwa munhu kusvika ita street. Kare kwaidhaiwa munhu. Kare uri mukomana waidhaiwa nzi unofamba nemusikana, une musikana iwewe, unomupei, unomuchengeta newe ndichiri kuchengeta panapa. Yairohwa munhu. Anga itori mahwani angu, anga itori mahwani mameshi. Aiwa, tinotenda. Thank you very much muzukuru nemashoko akanaka. I'm pretty sure kuti vada kupinda munyaya dzemarelationships nenyaya dzewanano vari panapa vatodzidza one or two things from vachibvawo kune vakuru. Aiwa, kawani uncle Maspaka. Alright, thanks very much. Pass my regards kune muzukuru wangu kana adzoka. Ndakuti uchitobudako kuti kuti awane kudzoka. Kwako manheru. Alright, iripo muzukuru, thank you. Kawani kule. Yeah. Right, thank you very much. Thank you so much muzukuru nekuuya mustudio nemashoko makukutu, mashoko ane dzidziso, especially kune avo vada kupindawo panyaya dzewanano, vanoda kupinda panyaya dzemarelationships. Nubian Queen, hanzvadzi yangu zvekudii, muri sei vatete? Thank you very much for coming through, for your unwavering support isingazungutswa. Right, ndamira link ndo randaisa pasi, ndaimirira kuti muye tizokurukura. Kuna avo vari kutsvaga vanhu, ndamirira kuti muye tizokurukura. Ndakatimbona kuti kuma-inbox kwedu uko kwakamira sei, kuWhatsApp platform kuti kwakamira sei. Right.
Alright, ndine muzukuru wangu ari kuUnited Kingdom ane 29 years. Ari kuti ari kudawo baby, ari kuda baby ane 29 and below, 29 and below. So kana kune anodawo muzukuru wangu uyu, vasikana vane ma 29 and below, you are free to connect and you are free kutibata panhamba dziri pascreen, nhamba dzedu dzinoti idzo nhamba dzedu idzo dzinoti regai ndikuisire vazukuru, regai ndikuisire nhamba dzedu dzeSaint TV anditi munotibata ipapo ende tokonektai nejaha rabve zera iri, jaha rave kuda kuwanawo shamwari yekufamba nayo rwendo rweupenyu anditi munotibata panhamba idzo dzataisa pascreen. Alright. Regai ndipo vatete makadi yenyu. Hello. Sekuru murise. Musha muraite. Mushe murise mose wedwe. Hai, chokwadi. Vanhu vanofara. Kwakadi kuUnited Kingdom. Ndizvozvo sekuru. Anditi. Yeah, tiri right. Aiwa, tinotenda. Kama bese. Aiwa, tinotenda Mwari. Muchidawo kuti kudii mombopawo advice vechidika vada kupinda munyaya dzemamarriage, vada kupinda munyaya dzemarelationships. Nasina ngoti ndingopinda zvangu ndingoti halo chete kuti vanhu vazive kuti ndichiri mupenyu. Aiwa, tinotenda uye tinofara kana tichikuona ise kudai. Alright. Ndangoti vanhu vazive kuti thank you very much. Okay ka. Aiwa. Tinotenda vatete, ndichakubatai after show. Okay, bye. All right, bye. That was Nubian Queen. That was my sister, my big CC. Right. Soro Jen. Mukuru. Zviri kudii muzukuru? Handisi kukuonapo Soro Jena. Itati kuone tinatsokurukuru. Nditori mubago chaimo. Zviri kudii? Tiri kumboshandira mhuri. Muri kushandira mhuri. Kumba kureva kuti zvakarongeka variko here amai kana kuti hazvisati zvanatsorongeka paarea iyoyi? Hello? Hello? Hi, mzukuru. Right, WhatsApp platform, WhatsApp number dzedu ndo dziri pa screen idzo. WhatsApp number dzedu WhatsApp number dzedu ndo dziri pa screen. Alright, timboenda kuWhatsApp timbonoona kuti kune mamessage here. Hamusi kutumira futi mamessages. Show inonakidza kana tikaparticipate tese handiti? Ndosaka tiri kukupai nekuWhatsApp, tiri kukupai kuti tikurukuru. Link riripo, so hapasina vanhu handiti? Regai tichivhare hedu show, regai tichivhare show. Vanoda kutibata munotibata panhamba dziri pascreen idzo. Thank you very much for your unwavering support. Thank you for coming through. Regai tichipedzera pano. It seems munhu wese ari pano zvinhu zvake zvakarongeka. Kune vasina zvakarongeka munotibata panhamba dziri pascreen. Tistokujoinidzai. Mugore rino iri chete ka. Last year ndofunga takabatanidza vanhu vaidarika 10 vanhu vatakabatanidza nenzira iyoyi. So
we are actually doing this because we're actually doing this because takaona kuti zvinoshanda handiti takaona kuti zvinoshanda. Takaona zvinoshanda, so don't hesitate kuti bata panhamba dziri apo, tongokupaiwo vanenge vatikandira manhamba tingokubatanidzayiwo. Kana zvaita musatikanganwe kutiudzawo kuti zvedu zvaita, tofarawo nemi tokukorokotedzai. So manheru anawa tinokutendai nesapoti yenyu yamunotipa pano paSaint TV, and tinolike our Facebook page nekufollow our Instagram account yakanzi Saint TV official. Panapa food, don't forget to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Every time we start a live stream like this, you'll be notified, so that you enjoy pamwe chete tuenengo yakanaka. From Uncle Saint, only Zim Uncle. Much love.